Haleluya, hama dzinodikana. Regedzai titende Mwari masikati akadai. Ndinogara ndichitaura ndichiti chokwadi hachibve pauchokwadi hwacho. Ndava chataurwa nemunhu usingafarire chinongoramba chiri chokwadi. Ndauya nemashoko echenjedzo. Ndinoziva kuti zvinogona kutorera vamwe nguva yakati kuzvigamuchira. But ndizvo zvazviri ende zvicharamba zviri zvazviri. Takuenda kuma elections musi wa 23 August. Ndinotenda kuti munhu wese muno munyika yeZimbabwe akagadzirira kuenda kunovhota. But tisati tasvika kunyaya yema-elections iwayo, ndati nditaure mashoko ekuchenjedza mhuri yenyika yeZimbabwe. Tine maprofita akati kuti handisingagone kuverenga nekumapedza kutaura mazita avo. Vazhinji vakaprofita vachiti ZANU-PF iri kuzohwina ma-elections. Vamwe vakati mafollowers angu ngaazvizive kuti ZANU-PF iri kuhwina ma-elections. Ndisati ndatsanangura ndoda kuti ndiende nemi kuna 1 Kings chapter 22. Kaverenga kubva pavhesi ya 1. Pane murume anonzi King Ahab akashanyirwa nehama yake akanga ari mambo waJudha anonzi Jehoshaphat. Ahabu anobvunza Jehoshaphat akati, unoziva here kuti Ramoth Gilead guta iro rakanga riredu kubva makare kare but rina vaSiria. Tadii kuenda kunotora guta reRamoth Gilead. Chandinoda chinotaurwa naJehoshaphat anoti tisati taenda kunodena hondo, tadii kumbobvunza Mwari. Unganzai maprofita. Bhuku rangu rinoti pakaunganidzwa maprofita aBaal. Maprofita aigara matemple courts maKing Ahab. Vaitodya patafura naKing Ahab. Vaiwana maprivilege. Vane zvavaipiwa namambo Ahab. Vakaprofita vese vari 400 vachiprofita kuti endai munotora Ramoth Gilead. Jehovha wakupai mambo waAsiria mukati memaoko enyu. Endai munotora Ramoth Gilead. Jehoshaphat ndobva anyumwa akati handisi kuramba kuti vamwe vaprofita but hakuna here mumwe muprofita waJehovha pakati pevanhu vese asara wekuti timbobvunza. Ndinonakirwa nemashoko aKing Ahab paanoti aripo muprofita asara but anoprofita zvandisingadi, anonzi Mikaya mwanakomana waImla. Zvikanzi endai munomudana auye kuzoprofita, ndopaakadanwa Mikaya. In fact nhume yakatumwa kunodaidza Mikaya yakabva yatoudza Mikaya kuti vamwe vese vaprofita zvakafanana, iwewe unofanira kuprofita sezvaprofitwa navamwe. Ndava ndo zvinodiwa namambo. Tine maprofita vakaprofita pamaringe nenyaya ya 23 elections kuti ZANU-PF iri kuhwina. Regedza ndikuchenjedzei vana veZimbabwe. ZANU-PF haisi kuhwina ma-elections. Ichi ndicho chokwadi chinogona kutadza kugamuchirwa navanhu. Ndoda kukuudzai kuti maprofita vari kuprofita kuti ZANU-PF iri kuhwina ma-elections vari kunyepa. Mwangati kona Bishop uri kuti sei vari kunyepa. Regedza ndipfuurire mberi. Mikaya paanouya anonzi naKing Ahab, iwewe profita. Ndava ndokuziva kuti unoprofita zvinhu zvandisingafarire. Mikaya ndobva aprofita akati ndaona makwai aIsraeri atekeshera nenyika achiita kunge asina mufudzi, ndava mufudzi wacho afa. Ipapo ndopakauya umwe muprofita anonzi Zedekaya mwanakomana waKenani. Ndobva agadzira nyanga dzemasimbi akati, mambo sekupusha kwandiri kuita masimbi aya, nyanga idzi dzesimbi ndo zvimwe chete zvamucharova nazvo mambo waAsiria. Anonzi Zedekaya akarova Mikaya mbama akamuti, iwewe mweya waMwari wandaprofita nawo pakutanga wabva rini pandiri ukauya pauri. Tine maprofita vari kurasisa vana veZimbabwe. Nditeerere apa ndiri kutaura without favor or favoritism or without any fear. ZANU-PF inogona kuramba iri muchigaro but isina kuhwina ma-elections. Haisi kuzohwina ma-elections.
Saka Makandiwa kana akaprofita kuti ZANU-PF iri kuwina ma-elections, ari kuprofita nekuchikonzero chimwe chete chandoda kuti ndikutaurire panapa, chekuti iye ane ma-interest eZANU-PF, ane zvaada kuchengetedza kana kuprotecta kubva kuZANU-PF. Havana shoko raJehovha riri pamuromo pavo. Ndauya ndakagara panapa semuprofita anonzi Mikaya, ndichitenda kuti vanhu munogona kutadza kuzvigamuchira. Ndava Mikaya akanga ari mufudzi wemakwai achinhonga maonde ari kudondo. Ndosaka vamwe vaprofita vasina kumugamuchira. Aripo muprofita akaprofita mazuva apera anonzi Tonias Sigauke, akaprofita kuti ZANU-PF iri kuwina. Ndira kukuudzai vana venyika yeZimbabwe, ZANU-PF haisi kuwina. Ingagone kuramba iri mupawa nekuda kwechisimba nekuti ndo zvavari, but ZANU-PF haisi kuwina ma-elections. Ndokuti ndikuchenjedzei, wakundovhota. Unoziva here panguva yeCovid 21 days tanga takagara mumba, hakuna kwataenda, waisungirwa mask, kuonekwa usina mask waisungwa. Ndofunga munotenderana neni ndava, hapana akanga asiri mulockdown. Unozviziva here kuti hapana chakaitwa negovernment iripo izvezvi kuti upiwe mask, but izvezvi vari kupa vanhu ma-t-shirts. Dakuti ucalculate wega mwana weZimbabwe usati wandovhota, ucalculate wega kuti pa-t-shirt panobuda mamaski mangani. Ngati panobuda 10 mamaski. Gogo amai muri kupiwa Zambia, hande paZambia panobuda mamaski mangani? Panobuda mamaski 20 kana 30. But pawakange wakavharirwa mulockdown, hakuna akauya kuzokupa mask iyoyo, hakuna akauya kuzokupa chekudya, hakuna enda kubasa, hakuna enda ngwavha. Munozviziva imi, takange takavharirwa mudzimba necorona, but nhasi ndopaunozohande kurari undopiwa chicken slice. Ndeupi munhu akafa nekuti haana kudya chicken slice? Wamungagone kundinongedzera kuti aripo bishop aripo akavigwa nekuti anga asadya chicken slice? But tine dzimwe hama dzakafa necorona nekuda kwekushaya mask. But the current government yakatadza kuita zvinhu izvozvo. Pauri kundovhota ndoda kuti uvhote uine chenjedzo, kuti kunyange ukavavhotera, ndiri kutaura izvi, kunyange ukavavhotera zvimwe chete zvavakaita panguva yecorona, ngatiti kwauye chimwe chirwere, zvinongoreva kuti inini newe tichafa. Saka pauri kuenda kunovhota, vhota uine chenjedzo iyoyo. Maprofita vari kuprofita kuti ZANU-PF iri kuwina, maprofita aya ari kunyepa. Okay, ndichipedzisa. Kudenga kwakaitwa dare, zvikanzi naJehovha toda kuti Ahabhu afire muhondo, toita sei kuti afire muhondo? Vakange vakakomberedza chigaro chaJehovha vakapa ma-ideas avo. Kanaverenga bhuku zvakareka notanzi kwakasimuka mweya espirit, ikasimuka ikaenda pamberi paJehovha ikati nditumei inini ndindova align spirit kumaprofita. Jehovha vakamuti enda uye zvauchaita uchabudirira. Ndobva kwabva align spirit ikandopinda mumuromo nemupfungwa dzemaprofita aAhabhu, vakaprofita zvimwe chete, yet it was a lie. Maprofita ari kuprofita aya, a lying spirit was sent to them so that they lie against the children of Zimbabwe. Kuti vanyepe, vaprofite zvekunyepa. Iwe wafunga kuti, ndakukuudzai kuti kana Makandiwa, kana Sigauke, kana kuti Madungwe vakaparidza nyaya kuti Jesu uri kuuya, vateererei. Musaregere, ndava Jesu uri kuuya zvechokwadi. Vakaparidza nyaya kuti tendeukai umambo hwaMwari hwaswedera pedyo, vateererei. But vakatanga kuprofita nyaya dzekuti ZANU-PF iri kuwina, musavateerere uye sundurukai kwavari. Nekuti ZANU-PF 2023 haisi kuwina ma-elections. Izvi ndiri kuzvitaura ndava, Mwari vanotinyevera zvino. Ndokuti vazhinji maindoona chikwira tichienda gomo kunonamata. Mwari vanotaura, but vanhu vanofunga kuti Mwari vanotaura newe. Kana uine mota uchigara muBorodale uchidya zvinonaka, Mwari votaura newe. Mwari havadaro. Mwari vakataura nesu nedzimwe hama kuti gore rino ra 2023 change is coming and change is now. God bless you.